Mukatoti pafoni dziko ana munoti akati ini ndakatuka kunzi ari kutsvake chii achidisgaisa neni kuti angauya zvona ini zvoti aiwa murewa tasingafambe tese here tasingafambe tese waiziya kune dziri because inext door neighbor yangu kwandoita sei kwandoshanda yo jeti rakaonaro pastodhati paipai rakarei very good papa ndozvifarira rangarirei ndaitera murewa aiwa murewa ndakatozoona musi weshe wemari ndoni kuteerwa turi kuti ari kuzikanwa because ifabwe inext door neighbor yangu ndomune studio ndo pari kuita tiri ende phone call yoyo yamakapinza ye muchitaura dziko andakataura namakataura naye uyu akatondituka akati vanhu vakuda vamuudza kuti ndakamsira ndatengera waini ndakamudzinga ndamuchakagara pamastate uyu amene azofamba sei nana mangingo ake anonokosha musodhasi nemariyo vatizana namagondo apa magondo angari namangingo uyu akatoenga kudhara kwandiri atowira atotsa ndiri atotsa kuda kundipisa ini kundibudisa mari mapisiro akaitwa yakuda kunditsairira vatakurumidza kuiridza iyo ndakautaura pachauya kinga ndezvegore ripisha uzoona pakasori nemhosva dzako dzawandisa December 2 years ago alright ndizvo mbane uri mushitiyo ndakagara kandokona kugusha baka ipapapo aiwa ndikukutaura ndakagara chipikisa uyu ari kutaura kuti wanga uri mumuzheti wakaendereiko utere chi waiteire chi uona zati uyu mbana apa ainzwa Clinton ndatumira mari akaenda pamotikari ada kuzochicha mari yatumirwa iyo mbana uri mushiti iwewo uri doti akakwara anambosvika mavisa zuva renda makazouya payo mukanitora vatu yautaure chokwadi uyu takambata nemhosva iyo mhosva yakuramba futi alright ko makreti angu chii chakaita pamakreti taura chii chakaitika pamakreti angu 50 makreti angu chii chakaitika pamakreti angu chii chakaitika sangana nemubvunzo nonyarare chii ndatizive makreti hatisita yashandisa makreti iwayo chii chakaitika pamakreti angu awakatengesa iwo 50 ekasoro nemabhokisi acho andowabatsirwa kuzi timboshandisawo haana mubatsiro amene majeti akaita nabango wakazonoroherwei kunjanji kuna bango hauna kutori wakanorohwa kunjanji nabango aiwa wakaroherwei kunjanji wakaroherwei wakatovhana nabango wacho wakaroherwei kunjanji wakaita sei ndandabhuruka baba hapana musvika hapana takagara naye
Wangoripo ere gore racho ero. Wangoripo ere. Wangoripo. Gore. Shane more than 10 years. Ndabvunza Pakasoni wo zita rako ese chibuda panotadzwa pese zita rako unonzi Pakasoni. Nekuti vanhu vakawanda vanondiwisha kuti Une chikwe, une mare ere. aiwa vanowisha kuti saka But wakatengesere makrets angu. aiwa makresi andirambe ndenyu ende chikwere chiri chagara chiri cheupenyu hwese Ndori kufurira kuda kuti anwe mbatufu. no Kuda is my very good friend ende Kuda ndana kufurira kuti unwe mbatufu. Anokuza Ndani ari kufurira kuti unwe mbatutu meni. Orungonwa mbatutu wega. aiwa but kuti vanhu vacho ndendifamba navo chete vanani Ani. ai uyu ndiye bhururu wangu Ani. nemwani vanhu vangani Anonzi ani. Pakasoni Nani futi. wandonyanya kufamba naye ndiye Ani. wacho akuviga Anonzi ani Victory zikanwe. Sezita rako Pakasoni ringobuda pane vanhu. they wish me dead founder member is a founder is a Pakasoni noti aya no unoziva Pakasoni ka. is a victim of That's wakatizwa nemukadzi inyaya mbatutu kai. aiwa mudara Mushini wanga wangasakamire ka. Nyaya mbatutu iyi. aona mudara apa maundirevha zonyu bati Handisi kukurevheni. Ndota chokwadi. Runyeperi were zvese zvikuta. uyu ari kundikumbira fodya handizvi ndirimufurira Ayo daumobvunza Pakasoni ane mari yefodya. Anokwanisa kutenga fodya here. Kuda ane mari yekutenga fodya here. hana anenge asina ndozviye zvandiri kutaura kuti bhatutu kuti anofurira kuti ndiri mumwe bhatutu anenge asina kana sendi ati munoona nini ndotakura mabhini data sei ndo asina asina ine kana dzekuti mudzaka handishaye ndikada mari yemudzangane nayo ndai iyi yemudzangane nayo Pakasoni ani.